This is the COVID-19 podcast series on Asake Online, where we discuss the impact and effects of the pandemic on the people in the Matabeleland region, as well as Midlands and Mashuba provinces. Magadi vatiriri, zitara kundinoitwa Richard Shumba, ndobva mukutare Gweru, Midlands province. And tinogamuchirai pachirongwa chedu cheAsake Online COVID-19 podcast series. Pachirongwa chedu nhasi tanga tichida kumbotaura neavo vanowana mararamiro avo kuburikidza nekutyaira mota vachitakura vabereki. And tichida kunzwawo kuti panguva yeCovid-19 lockdown vakaaffectika sei uye matambudziko avakasangana nawo ndeapi. Muriseko mukoma wangu. Ndinozimba wakadii mwana mai. Tinofara. Mungaziviso vateri kuti munoitwani? Ndoitwa vabatiti. Alright. Padonzvo redu ranhasi tachida kunzwawo kuti COVID yakakuaffecta iwo sei pamashandiro enyu. Ini ndiri munhu wekumuchovha wekutransport. Tisu takanyanya kuaffecta, zvepamusoro. Nokuti mazuva edu tichiita zvemushikashika yedu. Tachienda zvakanaka tichindochiramidza mhuri dzedu chitakavha panapo naapo tichingetatochengetawo sasi pakazoti pakazouya COVID apa nekuburiswa patakaitwa mugwagwa kwakunzi endai mojoina mazubuku isu vamwarungu vedu vakaramba kujoina zubuku takasara tichirwa nhava ichitagula tichizama kuti tidye nemushikashika tabva iri pahighway but zubuko yacho yakaramba tichigara bhamba and zvakati afekta zvisingaiti nokuti chero pataita zamakuti tiite mushikashika vanhu vaizongoenda kuzvikobhozi vaidhungura mafezi kurova tiivo ndo vaingodlesa tisingali kunyanya right toti kumacovid uye adzikira zvakanyanya zviri nani tiri unasi kuti isakadi kukanganirwa kudzoswa parodi nokuti mazuku okombi ari ungochovha isu hasi kubvunza kuchovha apa uvochi pamushikashika pacho tisu vanhu vacho tiri kushungurudzwa futi zvakare asi transporti yacho tiri kunyatsoona kuti haisi kukwana even vachiisa nemabhazi avo vakatora kune mamwe mauye ofichitisi kuti varungu vedu vaise kumazuku iko kumakombi avo kuiko ikoko vari kuchema futi zvekuti hakusi kubhadha kwamari chiri kunononoka kubuda inogonata 3 months isina kubuda mari iyo zvinova zvinhu zvakangoshata zvangudaro chero kada kuti ujoina inamdridrivhe yemakombi iyoyo unochinzonomirwa kukora kana uchinge murungu apiwao yakewo saka unogonata 3 months kuinzi murungu achiti hansi mari yangu asati yauya ofu chinozva nguva iri yadudhuna rate nemakurata mari yese ARTGS neusa tinongoona tinozongoshipa at the end unongoramba uchinonga usina chaunacho saka izvezvi muri kurarama sei muchiri kucontinue here nekuramba muchi pirata muchifambisa muchovha kana kuti pane mamwe mararamiro amakuita mwana mai vangu sevanhu vanga vagara vari mutrade yavo yekutransport zviri kuti zviri kuntinesa kuti tilinge mamwe kushikashika kumwe kusiri kwekutransport zvinova zvaramba zvakutsikira kuchira kunyange COVID yacho yadi yava kuita sekudzikira but isusu tangoaffectika bhozi hatina pamwe pekutangira tiri kunetseka nezvozvizvi tiri kungokiya tiri pamushikashika tichingodai but still pakaoma bhozi akakavabhamba allright imwe hurudziro yamungada kungopawo kuvateereri maybe muchitaura nyaya yematambudziko amuri kusangana nawo kutransport tachitiko dai hurumende yakwanisa kutinzwisawo even yatibvumidza varungu vedu kuti vakwanise kuti vatange vakwanisewo kuti vachovhewo kuti vagokwanisa kuti vagoa kuti tidzokere pamabasa edu atatagara tiri kuti vangobvumidzawo varungu vedu vemakombi emushikashika yacho kuti angochovha achisenzesa maregulations ari kudiwa acho ecovid ari kusenzesa nemazupu okombisi kuitira kuti nhuri dzevamwe dziraramewo hatisi hatingararami takaremba kuzupu vamwe vakunyanya kubhenefita mapurisa nokuti mapurisa atowana mari yakawanda kudarika muridzi wekombi kana kuti iwe uri kushanda kwacho nokuti unogona kusvigwa uri pamushikashika paya kungozika mwati iwe unosiya uchichovha nawo mushikashika unova uchitobaura uchinzi kwanzi hande kupurisa zvadhakwa nokuzva kuti kwai zvadhakwa kuti zvadhakwa pakudii kwanzi uri kudii mutaundi saka handichabvunzi kufamba mutaundi here wakwai wagarawo nemhosva kugara uri wemushikashika saka dai mapurisa papoka ambonyatso kusunga vanhu vari kupara mhosva nokuti kuona munhu akapara mhosva kare ungofungidzira kuti nanhasi achiri musungwa tinokutendai nokuva nesu pachirongwa chedu cheAsake Online Podcast Series pachirongwa chedu tagumira pano nhasi tinotenda This is the COVID-19 podcast series on Asake Online, where we discuss the impact and effects of the pandemic on the people in the Matabeleland region,
as well as Midlands and Mashuga provinces.